azvizikano tokonozoti mungodzoka mungondipo something saka muchimbomere kubuda muno Empress nyatsogadzirisirwa microphone na selector tan muri seko Empress makadini nkoma ai ndiripo ari seko marunnings marunnings ndizvo zvotungo kiyakiya pana vanhu anogona kungoasirudzira kuti ndina eye candy Empress muri kuona kuti chi makauya kuzoregister last week andire patikasangana paipai takatora kavideo clip kenyu ndobva takaisa pasocial media ndobva kane almost 200,000 views macomments ari pahanenge andopfuura 1,000 vanhu akanakirwa vakati madzimai here vaona gemenzira rakarohwa ndikati ainenge nzobvunzira pamhepo kuti makarova dzekuchechi ndo chechi yenyu here ndokuchechi zvoti musi asi maitoenda kuchechi oro manga maitobva kuchechi ndaitobva kuchechi maitobva kuchechi mukatirekedza nimbenhangu kumangoma saka kuchechi makaropafadzwa nyu kunzi aiwa kana muchienda kumangoma endei zvenyu zvakangofana ingori basa ringori basa handidika right zvatinoda kuita Empress katinoda kuti timbomhanya ridhimiri takachifunga kuti muchakwanisa kusangana naTanya Tsotsi kubva makuseni nofunga taedza haasi kubatika saka tangoti nofunga pane zvakamuita sei zvakamubata time ichiripo munogona kuzodzoka kutoita sezve musangana but izvozvi tati sezvo mauya kudai aiwa kareke timborova ridhimu tikarotora ridhimu mukadziya tinogona kuti patimu yangu iripo pane arikuda kumbochinjana nemi 112 because munoziva zvinozoitika kusiri sports kusiri sports hakuna kuti iyi seti ndeyevasikanaka ndofunga makaona last time paingosvika kuti izvozvi tiri kumboedza kuti pamwe panogona kuita clash yevasikana paita clash yemabhebhi but at the same time wachiti aiwa munhu wese ngaangoita sei ngatingosangana ndofunga makaona last time ana Van Chicha na TNG vachisangana nemafesi muri kuona saka apa tikuda kuti mutange mamboti rovera timbonakirwa zvedu ridhimu ibhoireri right madzimai mutemo yedu munaiziyaka atiimbe zvenyadzi atibate politics atisimbise madrugs ridhimu saka totanga tara manobata ridhimu movha mane papower hande Empress madzimai zvedu tichitungamira wai unity matitodi Mr. I can't Queen zvikiribiri hopo popo mapazi achisimbisa okanesa ndo mangoma nine hopo kobo paninopinda chiona opira moto nopinda pachitanzo nogara pachi hardcore mangoma ninonyora ndizisimbe ndichimanya mke mkunge pasirimbe nopinda pachitanzo nogara pachi hardcore mangoma ninonyora ndizisimbe ndichimanya mke mkunge pasirimbe ukandiremekedza ndokupa chiremerera asi ukandisaisa ndokudetsera mamonya iwe madzimai zvedu tichitungamira wai unity Mr. I can't Queen matitodi awoi zvikiribiri hopo popo mapanzi achisimbisa okanesa ndo mangoma nine hopo kobo paninopinda chiona opira moto nopinda pachitanzo nogara pachi hardcore mangoma ninonyora ndizisimbe ndichimanya mke mkunge pasirimbe nopinda pachitanzo nogara pachi hardcore mangoma ninonyora ndizisimbe ndichimanya mke mkunge pasirimbe ukandiremekedza ndokupa chiremerera asi ukandisaisa ndokudetsera mamonya aizisikireti yandiimbe mbira ukaziva zvinhu izvozvo aiwa mangoma gore rino ndati vachabayiwa mafrenemi kune vanorwadziwa I don't give a damn vachatobuda ziwa paninoti vameni terere vanotisangoma musavaterere ndati ndikurumizeve musazotaura ndikufarira 1 atotanga ma1 nenge ndagara ndakatsokoka mkoka 2 itsamtutu ngavagare vatosiva ndiri zipuru 3 in the morning itori nemazimo tose bhatiri 4
anditodi madofo inogona kungovapa masingo 4 5 anida kumira 5 ndinogona kuvabaya nerangu 9 6 andisi munhu wewisi inogona kungovasiya vari paris 7 tovaendesa ku11 1+1 kwandianza 11 8 andisi munhu wefight kuna aikendi musade kujaja height 9 andida kumira 5 ndinogona kungovabaya nerangu 9 10 andisi kapenten kunze hakuna mari hakuna Oyo, Zimbabwe Tauraideni, Zimbabwe Tauraideni, Zimbabwe Tauraideni, Zimbabwe. Well, her name is I Candy, and she's live in the building right now. Well, it's going crazy. Well, the quads and my bars. Yo, Tana Ribate, Tibotua, Imango, Mafuti, and the Empress. What? Big up Chairman T1. G Unity. Martin Todi. Mr. Icons. G Green Green. Martin Todi. Skiribi, Skiribi, Ndiri Bando, Itamagoma, Shiripitipi. Ugandi and Areta, you make you flop. Diri Kupabira Mudenga, Diri Patopu. Skiribi, Skiribi, Ndiri Bando, Itamagoma, Shiripitipi. Ugandi and Areta, you make you flop. Diri Kupabira Mudenga, Diri Patopu. Ugandi Tari Sister, Nechekura, Ninegana Gatona Ganisa. I can mangoma ini yapana no tivisa. Mangoma Diri Kunyora, Keti Mapunjini, Bamusimi, Chinitora. Ivira vira panino pina chikwini zwaga maungira Emma ine chi unity Nechima ngoma shakasara chima quality ya gazira chi hits Mati Todi Aoi Very good Dem We made a dem Mangoma ini nini nondo We made a dem Mati Todi Amisa Icons Very good bad Mabada than them Mangoma ndovarova savandem Azina basa kunyange vakasasa mangoma ini nindi nongora mandichibosa Bada dandem Mangoma ndovarova savandem Chifu Amira Basa kunyange vakasasa Zimbabwe mamuzwele I Candy. Murukona zvatakuda kuita manje Siri udombo pindere na I Candy Murazo zvayo zvatoda kuita ka Tinongoita 4 Kuri mungo chinjana ka 4 Andirika Muchibva kuchinjana ka 4 ka tovatamira ipapo tovatamira journals kuti vangochinjana na I Candy ka 4 kuti vanhu vagare vaziva zvinoitika kana kuri kuclash kana kuri kuclash unototi wakavarairwa best friend yako wonzi ndiwe kupira naye mufinal maiziya tauraineni Zimbabwe 0772162651. Well, if you're watching live on Facebook, you need to share the page right now. Because it's about to go crazy. Apparently, we're not expected the unexpected. And those are when I akuti zvinoitika zvakawanda wakavarairwa saka raido murikuona chitimi yangu takungopaika glimpse ke zvinoitika tiri kurongoti serial killer na I Candy vangodzorora naka 4-4 andedu king apa At 3 minutes before 11, and it is I Candy versus a serial killer. Atime yangu chitetonge masangana final. Amukaita swa brother na sister ka. Ameno zenyu. Okay, start it. Serial, start it for me. I want to Temple man, Hochana Fazera, Bida, I want to Anyaya wisheshi kutongo pikarenki kusimbisana nema yes papsika wa mairopi topa nema kit spe panosara cherenki
so me tell him no. Jet kuyana chale uchapoka na mahuku. Papdaras na bidamane tatora muku. Apartment first year na se kumbu. Aeo, angane. Apartment kiringo mashambe. Tistino tonga sakara kuna vangme. Kondomuroti au masai fambe. Chief Justice takufura mapombi. Wizopato Lawrence Harry Pasit. Boss baby kanata pindam seat. Boss mimi boss munyama pa hit. Vanosimbizana pavariti sipo kuno kumakata tino vapedza sesipo maitambizini kwebechomba mtupo pamani iwe kuti ndizo iwe zamukoma sauro angoma inakatululu mutanzi wona zoita nezgunduru vanhu pasi voti unguru vatakwa nemabhiya vari kutatarika vari kupaparika vari kutsezereka vari kuvhiringika vari kungochibirika vari kushamisika asi unonache enendere mutadzi hapana paninga mispene mukadzi ini ndine tonzi ini ndinozvigona pakurula tonzi ipapo pavarume ipapo pamamenino opoina ndipo ipapo stetasi bonda kwachinja ipapo inzonzwe dai wanga watoziva zvako waita empress rangu mumwe wangu pazvinhu zvangu ndingakunise zvatanga nekuti inini ndinocheka samapanga zvekuti aikendi ainingirikini kana ndingoripo inini ndiri chinjini ende ndinomhanya ufunge mushini kana tingoripo tine zvimapatani wati takatena tainchi ndinenge jetli brusli tovasiya vese varizi vanenge vakarohwa nemzi aribatane aikeni ndiri rutu handiona ndiri mumutu ndinovadza kuita kunge futu ndiri mangu muhutu ndinenge ndingori kutu temusochainira Hey, ndiri chemuteri ndiana taikano musikana undonyudza wenyika dzino pamupeto mbiri twake tongo madzisiko ini ndomupisa mazino saka ndangoti ndakubig time ese ndokusimbisa epataita zvese asi musikana uyu ngambobuda panze handiudze zvekutakwa nemzii nembanje nditori bhadhimati hadhindova ndakakunge skadhindova siya vari dhedhi ini nditori ayedhindova ichamagadhindova bharira mudhedhi ziso aribatane Cause man about the chin cover no pay somebody me so king like someone with the care winner yes Stop it! Zimbabwe taura ineni Zimbabwe maona zvinoitika kapadhanzi taura ineni Zimbabwe vari kuti aikendi mongoti aikendi vari kuti serial killer mongoti serial killer taura ineni handisi kuda vari kusimbisa bhebi kana kuti mfendi kuda vari kutaura zviri kuitika paground Zimbabwe. It's exactly 1 minute past 11 Janos achungouya mungoti pamahighlights ekuti mukazosangana neempress hamuzotaiwa manje ndisistrani here aiwa family patikana tasangana manje papa pastage anenge amawanika tendaya kubanza baba tendaya kubanza saka muri kuona tiri kungoita muri ngodzorera nhaka 4 chete saka chikatanga kwamuri chazopesera kunani kuna empress ini mukuru wangu andezendo zoti ladies first munozoti ladies akomana ime empress zvanzi ladies first wata G unity matitodi girimende na mwari kudenga na sainaka girimende aikendi pamangoma ndisarende ndapinda mudhanzi wonditi hurumende girimende na mwari kudenga na sainaka girimende aikendi pamangoma ndisarende ndapinda mudhanzi wonditi hurumende Badman, ndiri gangsta, ndiri fireman, ndiri showman, ndiri tonja, ndiri Bruce Lee, ndiri Jet Li, ndiri Jack Chan. Me no fear no man, extra bad slogan. Dakapura 23 in and DC Jordan. You better no man, me bad from a mission. Pan a mission, me no in a competition. Competition brings division. Tova pa tsogororo, tova pa revision. wata matitodi ifozwe manje ha itori mbiri yemandiri ndovava semiripiri ndovasiya nesiriri ndorira kuti ngiriri ndototi pasi bhidhiri ndovaita kilikili inzonzwe vari kuwanza lauti shauti dhauti mubreni vane dhauti ndovasiya pataiti ndovava vase sauti ndovaisa pataiti vototi ndiri beauty cute aikeni ndiri Kill me in a potion.
Them dead like funeral, them dead like abortion. Dance or business, me the upon a mission. Ear composition, me got the solution. When me a sing that a deep meditation. Tanaman, temple man, give me the vision. Call me a better than the drug operation. I'm a leader of my generation, me fearless. Mujitera sakasarai takutuma chenji yangu monditinya torai andinoke pakupinda sakalokai kana ndakuremera vari kumusha kokai kana muchifunga nchakupindura kachukai kana batora ngura kajiwa kabudai kana ndaudambura mutemo kasungai kana iriro ikonera jakaisai kana kukubika extra bad what up extra bad aso me de me goes at the best line a kick the drama kick the kick a kick, everything automatic. It a no me. Them a try trick. They inna me head man sick. Me a the better than. Hey boy, where you run pan? Zimbabwe a me motherland. Land. Me a born out the Babylon. Land. Kill them straight. A me, them a cry for. Extra bad man, hands in my kaipa. A me, them a cry for. So me shoot them from a distance like sniper. Paninoti, great tame, tiny, in the tame, tapandino, shika, boto, zivandiria, head. Great tame, tiny, in the tame, tapandino, shika, adem. Achangerandi danger zone rukupira moto rukupisa madimoni mina afraid of the people anina wando kwatandiri bad love wrong hard to get harder than concrete never underrate cause great is great me shoot to kill I'm a big deal extra bad man feel real so me say me made a girl easy siginari yabo gara iri busy dini number 1 abana 2 and 3 I am the baddest as you can see extra bad tovaonesa ndondondo tokuona newanzi songe gondo tovachora mabondondo chitaitai nemangoma ndovasiya vati bhai chiwai nai chipetisa extra bad ndabhara solo ndavhura taf ndapedza vese mfirst half vakunyaradzana chiti taf wakangwara chingondipa naf enough is enough vese ndovaita rifraf dinenge hurungwere ndopinda kufkaf handimire kuzarura dhaf Zimbabwe crazy and insane Empress koma chiwomapu machinzwa chiwomapu chamambosangana kane makings machinzwa sei chiwomapu andachinzwa changa chiri right chanchakati simbei zvekuti hamosi kubva matoti muclash makubuda here 31 mutabatiki azviite hamuna kuroeswa nehana here apa ndikatoti ndinobvunza kuti havana kurova nehana janos zvanzi tibvunze kuti hana ina kurovera rine goma risingakwirike apamiwe anotowa siria uyatibvunza apa hauna kurova nehana here hana irove mezi hairove aiwa timu yako murikuona kuti chii magona manakidza mamhanyisa chinhu pati muri kuona manje patinozonetsana manje nyaya yekuti kana cup clash yapfuura mangoma hachauye ndo patinozonetsana ipapa mangoma ngauye because uri kuona chii chinenge chitoitika papa nechibva nabvunzwa pafacebook nepawhatsapp kuti ko mangoma vari kubatika vane chii saka nonga chida kuti kana mauya so ngoma dzotenderera ka maiziya king man Janos munobatika papi pa social media inini Facebook page it's Janos Extra Bad Online Instagram Janos Extra Bad Online then YouTube Janos Extra Bad Online kwese it's Janos Extra Bad Online mune namba yamakasununguka kutipera kanoti namba amudi nayo namba ibasa iripo kama yebasa yekuti kune vanenge vachida kukubuka vanenge vachida makolabo maproducer vanokubata management dziripo namba dzemanagement is 0718 923341 right tipei namba futi 0718 923341 Extra Bad Nation. Thanks King. Senior my elder. Right kurukure. Right King murukubatika iri pa social media ndiripo mndara right munobatika papi pa Facebook pa Insta pa YouTube munobatika papi so far ndiri Facebook Instagram YouTube right munobatika hendo yenyu yakanzi chii Serial Killer Official vakangokulinka ipapo zvatopera avandishaye ako namba yamunogona kutipa yakasununguka yekuti vanenge vachida kuita makolabha nemi vari kuda kukubhuka vari kuda kushanda nemi alright
Number yangu yokutanga inini it's 0786 274 617. Then you call. Ndipe ifuthi yoyo. All right. 0786 274 617. Kakupesela but slow. Aha. 0786 274 617. Koyima calls. Yema calls 0719 222 972. Ndipe kakupesela. 0719 222 972. Aiwa, thanks. Empress. Right. Nkoma. Munozaka pano chatanga kukutenda ika. Ndipe kuti mamfana kusangana nevamwe Empress. But still utazongokujuma itikati mumbo testala neteam kuti chi zvakamira sei kungotestala mbichana nemangota ayo Godfather apana chakaita sei apana chakaipa because kana kuri kuclash ndo zvinongoitika anditi munobatika papi pamunobatika pa social media ndobatika pa Facebook YouTube nepa Instagram right yakanzi chista racho pa Facebook iCand Queen official pa Instagram iCand official pa YouTube iCand official anditi komune namba ere ya makasununguka kuti pa yebasa yekuti vanongada kushanda nemi vanogona kukubate vanodoma collab vanodoma bookings number the management 0771 400 245 and they pay for Empress 0771 400 245 and it Empress maita basa stereki zvachaita tichaona kuti pamazuva anotera tozona kuti mazodzoka mazosangana nevamwe chi nevamwe Empress andidika anditi tichangoita kuti ndofunga patinosvika next week hatinenge takuudza kuti vatu vari kuda kuuya ndiani tombovarairwa zvedu but thank you so much kana mangoma uya ngaite sei ngauye chibve mativharisira kana chine one freestyle because ndime Empress varimo water G unity Max mai Matitoi ndakatena tanchi ndinenge Jackie Bruce Lee ndovaziya vese varizi vanenge vakarohwa nemzi aribatane aikeni ndiri rudhu mandiona ndiri mumudhu ndinovadya kuita kunge fudhu ndiri mangu muhudhu ndinenge ningori gudhu semusoja ini ndati utu nditori bhadhimadhi yadhi ndova dhaka kunge skadhi ndovasiya vari dhedhi ini nditori ayedhi ndova itamagadhi ndova bharira mugedhi ziso aribatane ndikati zimiyo neni musade kuitanga hondo handivhunduke ndiri mukomando one baby rakatotena taikondo vanondichaja ejiwo nditi bheji apa zisabhoteji ndovaisa mukeji ndovapa masivheji ndovapa nisuweji ndopinda baba vachimira ipapo yes Zimbabwe it's iCand thank you so much Empress andidika aiwa tichakubata ipamberi apo Empress anditi tinovimba tichadzoka before cup clash anditi aiwa we definitely kana matosiya shoko soka ndenge ndatopa title mageto youths andidika yo Zimbabwe 11 minutes after 11 tell me uri kupi zita ndiani nibokwa sando before tapina mo mix ya selector Tama andipe zita rako uri kupi Alimbi Tasha Kwangwari big up yourself Brian Muchenje kunaka Ashewe Babudiriro Azino kwa bora Amunya Max pa Heathcliff Apadon Shakata Batino Alda Bright Disoza Bakrohila Atakunda Murenje Pamtare A Future Angandi pa BYO Chifu Mabena pa Gliendela Phineas Nyabanga Miki Mapati Vinicius Junior Muvuti pa Cape Town Amasimba Ninja pa Manchester Abali Zimbabwe the champion sound is here Atagnombo pa mix at 20 minutes non-stop from Selector Tana Ayo Tana started for me